Youths on the rise to initiate global change. Azviperi mushe muri Zimbabwe, vagari venyika yeZimbabwe have been challenged nenyika dzakaita sana Kenya nana Bangladesh. Vakomana vanhu vari kuita maprotest, especially the generation Z. Vanhu vakazvaka from 95 to 2010. Azviperi mushe. Sino muri kuona mapictures, kunyasa kuona kuri kuitwa massive protests. Nyika yeZimbabwe muri kuitwa huge corruption, but people they are just watching. Sada mina mashuka muda nyongwa mchinji radio, ndibwa subscribe like out na on the bell icon. Chibina mnyongwa mchinzi. What started with the generation Z in Kenya is now spiraled into student-led protests in Bangladesh. The students are fighting against the job quota system, with casualties already reported. The protesters have stormed a jail and freed hundreds. Recently on X, young people took the time to lead an initiative to demand a report from the Auditor General, which upon release indicated corruption and money being looted. Those are two to nyika yeZimbabwe. Auditor General's report inyazoratidza kuti aiwa muri kuita corruption is serious nema-state resources ari kulutiwa, but tiri kuona kuti ma-youths emunyika yeZimbabwe vakangowokera vari kungoona, they are not taking any action. Asi tinoona kuti nyika dzakaita sana Kenya vanhu vakambotanga vachiurayiwa, but izvezvi president vazongobata maoko havasina zvekuita. Muri yeZimbabwe nyika yedu we have been challenged. Tipotodzai mafungiro enyu kuti munoti kudai pamusoro pechitiko ichi. Tichiona mamwe ma-countries people they are protesting, but nyika yeZimbabwe people they are just reluctant. Vanhu vari kutya kukwadziwa, vanhu vari kutya kufa, vanhu vachiri kuda kurarama. Tiudzei mafungiro enyu kuti zvinhu zvingaitiwa. Pinai comment section medu, Auditor General report yakabuda iyo. Musaka unosubscribe, kulike, so turn on the bell icon.